Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV. Nhasi tichataura nezvekuvaka simba, mangwanani uye nzira dzinokubatsira kupinda muzuva une energy nemwoyo wakasimba. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, pane mazuva aunomuka usina simba, usina hope, usina tariro. Unonzwa kuneta, kusafara uye mwoyo usingadi kutanga zuva. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuvaka morning motivation. Simuka zvishoma nezvishoma, usamhanye. Izvi zvinopa muviri mukana wekudzoka mumarhythms awo. Inwa mvura kana tea isina shuga first thing. Izvi zvinomutsa muviri uye zvinoderedza fatigue. Funga nezvechinhu chimwe chaunoda kuita zuva iroro. Izvi zvinovaka direction unotanga zuva une purpose. Stretch muviri kwemaminitsi 5. Izvi zvinobvisa tension inokumutsira. Taura positive phrase, nhasi ndichakunda. Izvi zvinotanga restart yemwoyo nemafungiro. Idzi ndidzo nzira 5 dzekuvaka morning motivation. Gara wakasimba uye mwoyo une tariro. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Rangarira, zuva rakanaka rinotanga nepfungwa dzakasimba.